pane pada kuziya pa music dautende pa music yenyu ndakazona kuti mbira zoshuwa mbira dzakapinda mbonzo zokuti makazoti lekeni mbotishaya kuzviimbawo because ndakanchimboona imwe video yenzi dzaingova hope nachona video and ukadza kuti ne-depth ikaiswa musong imomo you find kuti it's something zvinogona nga zviri spiritual. Are you spiritual life yenyu yakamira sei? Ini ndinoenda kuchechi ndinonamata kuzayoja kwababa Guti kwababa Joe Guti saka saka you find kuti paipai ndaimba nezvenyaya yechegumi kuti bhaibheri rinotaura kuti ndiedzei ndikukuvhurira ichi mawindo saka maybe you want to know kuti chakandiinspire kuti ndinyore song iyoyo chii. One day tiri kuita kumabasa aya andiri kukutaurira aya nditi ndaichengeta vana vanotorwa kubva kumaparents avo vanenge nemusikanzwa vobva vatorwa nesocial services vobva social welfare vobva vaita sekutanga kuchichengetwa saka ipapo munee muchigara navo muchiita se muchivachengeta saka vana vave nemusikanzwa one day vakatema mawindo epabasa ipapo ndikaona moto usiku iyo ndobva vatiza ndobva vaabsconda ndobva vaita sei. Saka ndakuenda kumba so ndaizvibvunza ndega kuti Mwari ndosvika riini ndichishanda basa rakadai so iri andiwazvona so spiritually ndichidrive mota ndichienda kumba a voice started singing that song for me from top to bottom kusvika ndasvika pamba nemawords ayo ese ndasvika pamba vanatanga kuchinyora mawords aya ndichinyora pasi ndapedza kuanyora masongs aya ndakabva song iyaya asi ndagara ndine mamwe ndagara ndichingonyora ndakabvira ndichiri mudiki nekakushupika kaika ndichinyora ndichiita sei ndichingofaila zvino more than 25 songs ndakaita sei dzandakanyora saka andazowana time yekuita sei yekuarecorda plus ndakambozvishelva nokuti mudhara wangu uyo andandichitaura mudhara wangu iye zvinezvi is late ndakambogadzira gitari ndiri mudiki akandorova negitari iroro kubva ipapo andazombobata gitari because rakabva chikoka gitari iroro rogadzira remanhingiri nematini riyari nematwaini riyari bhara chikoka andazombobata ndakazotanga kubata gitari ndatoo kuma 33 years ndaku-UK saka music yakamboti budei zvokuti ndinorekoda because nenyaya yebackground yekumborohwa iyaya saka ndazowana mukana manje recently so ndipana zoti aiwa ndofanira kuburitsa masongs angu aya kasong kaya kari pakati pemamwe masongs ndakaimbirwa ndakanyora ndapedza kukanyora so ndakatanga kuchema misodzi kudai ona misodzi ine kunamata mukati yekuti Mwari ndosvika riini ndakadai inga makati ukandipa chegumi ndichakuvhurira mawindo ndiwo here mawindo acho epandiri aya anditwa zvona because chegumi chacho ndikuita se ndiri kubhadhara asi zvinhu asati zvasvika palevel yandikuita se yandinofungidzira kuti ndogona kusiyira vana vangu nhaka chii unofanira kuve nemba kwete zvokuti isusu takasiyiwa tichiroja kana kuti chichi anditwa zvona unofanira kusiyirawo vana vako chinhaka and it's everyone's dream kuti kana ndikapedza chikoro ndinofanira kuwana basa rakanaka rinondipawo mota yekudrive 4x4 ndowana kana company house oro ndozvitengera asi unoona kuti musong imomo takati makaburitswa zvinhu zvakawanda zvinoitika zvishuwo zvevanhu muupenyu hwokuti kana ndikapedza chikoro ndichaita upenyu hwakanaka kana ndikashanda ndichatenga zvakati asi hazvisi kuitika asi unozoona kutoti kokupedzisira kwacho Mwari vanoramba vachipa hope kumunhu kuti ramba zvako uchiita handisi kureva kuti zvauri kuita izvi ndiri kuita se ndiri kukukanganwa ndo song iyo inonzi dzaingova hope pane imwe futi song yenyu ndofarira I think you guys mufana mboita check out masong aya aiwa ngaaridzwe tinomumaridza pana apa aiwa ngaaridzwe zvavo ndedu katisi tine marights ini naDJ Sparks saka ndichaita ndichamaplaya panapa masong aya muyatsita se mumanzwa panapa but pane nonzi dai ndakaziva dai ndakaziva it's written from circumstances that I saw in the church andizwa zvona pane mukomana watainamata naye akaroora mukadzi wake then later on discovered kuti angari HIV positive but anga asina kutaura uyu mukomana aidawo Mwari musikana bvapenyerwa auyawo kuchechi papai handitika vafundisi vakatombomuti kune mukomana dai wambomira nokuti munhu asati anatsosimba pakunamata uyu akati ndada munhu wangu
saka ndinoita se ndikutongomutora zvakadaro handitwa zvona nyangwe achangoita se achauya bhaibheri rinotaura kuti vekupedzisira vachave kutanga unoza bhaibheri rine mamwe inogona kukupa maarguments ekuti unogona kuvhungudza kuti uri right asi uri chi wakarasika mumwe futi anga arimo futi akadanana nemusikana wake distant relationship ndobva amuroora musikana waye akazouya aine nhumbu handiti ndobva amboudzwa nevanhu vabereki vake nanatete kuti iwo musikana wako anenge akazvitakura zvikanzi aiwa and remember kuchechi techingenkaratidza kuti hamuite bonde musati maita sei musati maroorana mapedza masofa mogadzira muchato mozoonana chi kuhoneymoon saka unozonzwa song iyi manje izotaura kuti marriage yakanoperera kuchi kuhoneymoon because musikana uyu ane nhumbu aitaurira mukomana wake kuti chi ndiri musikana hanzi andamboita se uyu akanga ari positive anambotaurira uyu mukomana wake kuti chi ini ndine chirwere ndosaka song yaichitanga ichiti ndakaziva haitungamire wangu sakunatsa ndiye sakubayiwa kukurukura hunge wapotswa kusateerera kunoparira hapana akaroora apa asina kuyambirwa ndevafundisi nevabereki handiti apa vakomana vese kumberuko dzimba idzi dzakazoita se dzakazoparara because uyu akazodiscover kuti mukadzi wangu anga ane nhumbu akuhoneymoon ende akabva azoziva kuti futi anga asiri musikana handitwa zvona ndipo paunozonzwa song iyo pakati nepakati pachita kuti marriage yakanofirawo kuhoneymoon handitwa zvona inyaya yekuti munhu ende ukatarisa song iyoyo manje inotaura nenyaya yemuti unonzi muonde handiti muonde muti unobereka maonde kana wabereka maonde ukawaona ari mudenga akatsvuka unofungidzira iwo kuti hamunandi unoza apple riya kana rakatsvuka handiti unotonatsona kuti hai rakaita sei rakaibva saka kuibva kweonde kazhinji kacho rinenge rine masvosve pai mukati saka zviri kureva kuti kana ukaona musikana akanaka kana kuti mukomana akanaka handsome ane mari dzake hazvisi kureva kuti all is well naiye uye musikana ukaona akanaka akaita sese akavakwa imunoti akabatana mazuva anoka hazvisi kureva kuti all is well and anotrustika pai muupenyu hwake ndosaka song iyoyo ichizopinda panyaya yemuonde kuti ndakakwira muonde ndaisaziva kuti hanzi pandakaona muonde handiti ndaiti nzara yangu yapera ndasvika pamuonde uzere maonde sekuziva muonde unotedzerera asi ini ndakashinga ndichiti nzara yangu yapera ndaisaziva kuti ukazere masvosve unoziva pakuroora murume we normally find it very difficult kuraisa mari yekuti unorora munhu ende unosangana nemacircumstances ekuti unodiscouragwa nevanhu oro vanenge vachikuita se vachikudzidzisa saka ndaitaura kuti maonde ari mudengayo ndaaona handiti ndaona musikana wangu wandinoda asi kuti ndimusvikire zvakaoma mazuva iwaya ndokwairohwa vakomana vari kunyenga vanhu nehanzvadzi dzavo unogona kutorohwa zvimwe zviri kuti unonzi handova kutodzinganiswa nehanzvadzi saka tadaro manje ndopaunozotaura kuti ndakwira muonde pandakazoritema ndichida kuridya ndopandakazoona kuti rakazara masvosve asi musong imanje ndinoita kublema kuti handingableme muonde kuti ini ndindaokwira kunyange uchitsvedza unonetsa kukwira asi ndakashingirira kuukwira nondaida ndakashingirira kureza mari kuti ndiroore musikana ndakashingirira ndide mukomana wangu inoti vanhu vaindidiscourage vachiti mukomana wako haaiti asi ndazosvika ikoko mukomana yakandidisappointa akazondinyengeramo mukadzi akazoita seise saka the song applies to everyone nekuti unenge washingirira waita overcome macircumstances akawanda both kumurume nemukadzi kuti munoroorana and then misfortunes ozoita se ozoitika kumberi uko ndopatine chizotaura kuti handingablame muonde wandakakwira ndega nondindaida kuita se kuukwira asi ndakaziva haitungamire kukurukura hunge wapotswa wapotswa nei uyoyo akararana nemukadzi ari HIV positive uyo akazoita discordant couple haana kuzobatirwa kukurukura hunge wapotswa uyoyo akarora mukadzi wake anga ane pamuviri akabva aendawo kupi asi anga ari musikana wofuti wemuchechi akabva vasiyana akazoroora is happily married. It's a real life story song. Masong aya angana masong anoda kuteerera wakakula down. Yazonzwisisa. Saka vateta panapa mukuru kati chama player masong aya. Wanomanzwa then wanoti po pfungwa dzawo mu comment section kuti wamanzwa sei then muri Zimbabwe aya ndo masong aya.
usandiedza kubayiwa kukurukura unge wakudzwa kusateerera kunoparera ndanga ndati nzara yangu yapera ndasvika pamuti uzere maonde sekozeva muonde unotedzerera asi ene ndakashenga ndechete nzara yangu yapera ndaisaziva kutukazere masvosve ndakazvionera pamunosefodya ndomene haichemedze asi ene ndakatema kunyange zvangu ndakakwira ndega komuonde unozivei ine dai ndakazeva ndazviwanira wangu ane ndoro chena wechidiki anotemwa dzichabuda mutuko anodzimarema ine ndakabvisa pfuma muchato wedu inga wakafadza hama dzakapembera dzakatamba dzakafara chaizvo kweso taiziveko kuti kumberi kunerema marriage yakanofirawo kuhanimoni vanaberera vachaona kokwenya kwaMwari vanaberera vachaona kokwenya kwaMwari vanaberera vachaona kokwenya kwaMwari vanaberera
right mamanzwa masong aya and masong toda kunzwa ma-comment section kuti akamira sei mu-comment section manzwa osei masong aya amukoma sly samukuru pane zvamukutirongera here kutiitirawo like mamwe masong mamwe mavideos manyowani zvimwe zvishanga zvichizvita se zvichiuya but akangoona nge masong amakati pamashoma and kana chingori artist muzimbabwe akamborera 454 aiwa masongs aripo ndakanyora funga think ndine file red file so remasongs anosvika 25 andakanyora ndiri kufungidzira kuti aiwa ndinofanira kuramba ndichianyora however pressure yebasa yezviyawe kuti ndiri kuSly Media TV kune basa ore ikoko rakaita se rakawanda unongoziva basa remedia iri arikupe time unoedita usiku unoswera uri busy uchiita sei asi ndiri kuedza kuti ndimanikidzire ndidzokere mustudio ndoita se ndinoarekodha masongs achona anofunga gore rino ndogona kuburira kudzokera mustudio ndoita 2 kana kuti 3 by the way ndakarekodwa naMono Mukundu akandirekodha ndiri kuUK vanhu vese vakaridza mainstruments iwayo vakaridza vari muno muZimbabwe ini ndindakazoisa voice chete ndiri kuUK asi maalbum vakafirimwa vakashuta vari muno mine angu ndakashuta ndiri kuUK zvibva zvazobatanidzwa muno muZimbabwe so I think zviti kumbuda muripo paground munyanzotoona Mono arapo chikundi chamwari icho wawanza chidzikise mbijana muchionesana yes